Hello, hello, hello and good morning mangwanani. Mangwanani akanakai kwamuri mose. Tinokuchingamidzai, tinokukwazisai zvakare pachirongwa chenyu chino cha Sisi Melly, Sisi Melly's Diaries. Zita rangu ndinonzi Maponga Jeshu. Maponga Joshua, I'm happy to see all of you this morning. Tinotenda, siyajabula, siyathokoza. Ndokondwera kwambiri pamene apa timakomana pa channel ya Sisi Melly timakamba vintu va Zimbabwe pamene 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 choncho mtima ndithu ndinaphiri ine ndinaphiri ndinauchibwe nomwa tingati mwachinya timwachinyira mwathongo le muvenda wo venda wo vukhulumi va venda hi vulavula xichangani hi vulavula hinkwaswo hi khuluma isindebele nyangula chinyanja ya vereketa yedu chikaranga pano makadini kwazisai kasumudzai mavoko musangoti Mr Maponga Mr. I'm not a Mr. I'm not a Mr. A Mr is a British dog. A Mr is a British male dog and ngatikwazisanei zvakanakavo nerurimi rwekweduwo. Program ndeyenyu yakagadzirwa imi, uhlelo ngolwenu nina abantu beZimbabwe. Manje nxa sesinohlelo lwethu futhi uthola ukuba i-colonialism ibalokhu isilandela nje. Dumelang, dumelang, le kae lena bomme le bontate? Nna ba ngbitsa Motshweneng, ba ngbitsa Motshweneng. Ke nna mokgwerekgwere o montsho o monkgankgara o matshwene wa gore ko bona nna Basotho ba tshaba ba re ke ja motho gore bona ba ja phere, ba ja, ba ja pere, ba ja transport, ba ja transport. Hayi, zvendimi zvichazotaura rimwe musi, asi kana uri munhu kwayevo unombodzidzavo ndimi yavamwe, unodzidzavo ndimi dzavamwe. Musaita zviya zvamandevere zviya kuti hey, mina mina ngeze ngeze ngifunde ulimi lamaswina. Mndevere kuti hey, mina mukaranga kuti hey, ngeke mina nharo nharo kakata kakata nharo, handidzidzi rurimi rwamadzviti, handidzidzi rurimi rwamadzviti. Aa, sunungukai, sunungukai. Rurimi gunovhura mikova, rurimi gunovhura mikova. Ukasangana nomuNigeria, ekwelese ekwelese. Ukasangana nomuTanzania, muKenya, habari yako, habari za jioni, habari za nzuri, wewe watakaenda wapi, chitaura muchibiru. Mukasangana nemaFrench, nyange usingagoni, bonjour, bonjour, comment ça va, comment ça va, comment allez-vous, wopereravo ipapo panenge papereravo chikaranga chako, chirungu chako kana chiFrench chako. Ndo zvinoita vanhu ka. Vanhu kuraramisana, vunhu kudzidzana nokugarisana zvakanaka. Saka musaita, musaita nharo, musaita, musaita siyavuka, siyavuka. Ukavona uchinyora chirungu pano, ini mondiregereravo, ndanyanya kufamba makore awanda. Dzimwe nguva kana uchifunga zviya uchitaura rurimi kunokaruka gwatedza gumbotiza kuchirungu, kutiza goenda goenda, asi mondiregereravo. Ngatimboidzavo, let's try, asizameni nayonke indlela esingayenza ukuba sithi siphakamise, sithuthukise ulimi nendimi zethu njengabantu, abantu bakwantu, vanhu vechivanhu. Vanhu vechivanhu ndo vano vunhu. Tinotenda, tinokuchingamidzai mose mangwananano pachirongwa chenyu chino chaSisi Melly's Diaries, tichitaudzana nevugaro, mavakiro, masimudziro atingaita nyika yedu yeZimbabwe. Sorry, pakukuchingamidzai kwandaita nhasi, ndakawana mameseji maviri, matatu, anogona kuita mana kana kuti mashanu, vanhu vachibvunza bvunzavo kuti manga mati todinivo nyaya yakaitika kuZimbabwe, nyaya yeminda iyi, minda yedu yeZimbabwe yatodai kuzobhadhara varungu, tichibhadharira varungu, tichivabhadharira minda yedu yavakatitorera. Panhoroondo dzedu dzandatanga tichitaura, unga ndakambonyora chipepa, ndakambonyora. Unozama kuita organized kadzimwe nguva, unozama kuita organized dzimwe nguva, umbonyora nyorawo pasi so zvichitaridza kuti upenyu hwako hwakatsetseka. Usangoti pawabva pawabva. Chimbondibetseraiwo vari pano, timboita revision kuti musi watatanga takatii, tikazotevera nechii, tikatevera nechii kuti tisvike patiri nhasi. Ndichambotsvaka peji yenyu pano ndione kuti ndakainyora papi. Tobva kuchikoro chisharuka chavanoti old school, old school. Always ndinoidza manhokoso ekuchengetavo diary rangu panapa, ndichinyora zvandine, ndichinyoravo nhema dzangu, ndichinyora, ndichinyora kuti mangwana kana munhu akakubvunza kuti zuro wakati kudii, ngovhura kuti papage page according to page 5 we had agreed. Ndimbondirangaridza ivo vakanga vari pano kuti takati tofambidzana sei panyaya dzedu pataitaudzana paya musi wokuti vhiki yokutanga Maponga ndiani. Kana pana vanoda kuziva kuti ndiani, vamwe vanongobuda ka, vamwe vanongobuda izvo, zvongonyora ko mudhara uyu ndiani, mudhara ngubani, lokehla ngubani. Aa, bhora pasi, bhora pasi, usasvika nebapu, unosvika wopaparika, unobondera, unobondera zhira inobvunza kuna vari mberi. Kana une zvausingahwisisi, zvausingazivi, unombodzokera sure, wombonotsvaga kuti ah, ko murume uyu ndiani. Saka vhiki yekutanga takaita Maponga ndiani, vhiki yepiri tikatarira nyaya dzemafamily trees edu, midzi yedu, midzimu yedu, madzinza edu, madzimai edu, nei nei. Vhiki yetatu ndofunga tikapinda panyaya dzeZimbabwe, Gukurahundi. Ndofunga takatora mavhiki takaita thinking tools ya zvakazodzokera paGukurahundi, problem one, tikatora mafunga mavhiki 2 ipapo. Vhiki yechishanu kana kuti yechi6 ndofunga kubva taita Christianity and culture in passing, tangokurumidza yedu tichipfuura ipapo. Tinonga takaita dzikaita mbiri ipapo. Nhasi titanga tikambopinda Christianity versus African culture. Handifungi kuti takaita thorough job panyaya iyoyo, tinofanira kuidzokera zvakare. Ndofunga kana ndapedza idzi topic dzenandinadzo, tozotanga pamberi apo. Tichazokumbira kuti iko zvino mozotanga kufonavo, mofonavo muchibvunza zvamunenge muchibvunzavo, tichitaudzana. Asi ndofunga pari zvino mavhiki atakweva awa nendima yatafamba zvinenge zvaakuda kureruka kuti nyange tikati tichitanga kutaudzana nyaya, imi muri panovo munoziva kuti Maponga unofunga sei, Maponga unobvepi, Maponga unoshanda sei, pfungwa dzake dzakarongeka sei, kuti zvitirerukirevo ka, kuti zvitirerukirevo. Kana pano umwe nhasi kuda ndingamboitawo program iri special, kana pana umwe pakati penyu unoda kuti apinde paprogram titaudzane, yandipa chidhongo tiri panyasi apa kuti ndinogona kuwedzera umwe wenyu, tivherekete zvakanaka. Kana uchiuyavo titaudzane zvakanaka, wouyavo wopresa panyasi apo woti "Add me", ndokuwedzeravo ndimbotaudzanavo noumwe wenyu. Isangoita mvura murongwa ichingoerera ichibva pamusoro pegomo ichidzira nyasi, timbodziravo nyasi, timbohwerekedzana makasa. Kana aripo nxa ekhona omunye pakati kwetu anga ane chidiso chokuti naiye ndimuwedzerevo, awedzerevo panyaya iyoyo. Asi nhasi ndandichida kuti timbotanga tataura nyaya yeminda yeZimbabwe, kubhadhara kwaita Zimbabwe ichibhadhara varungu, ichibhadharira varungu minda, ichibhadharira varungu mapurazi, mapurazi avakatitorera. Zvakanaka here? Zvine njere here kuti munhu abhadhare mbavha inenge yaba munda wake? Zvinotendegwa here kuti munhu abhadhare mbavha inenge yaba nhumbi dzake? Ishuwa here kuti mbavha inenge yaba ng'ombe dzako iwe woibhadhara mbavha iyoyo? Zvine vudzamu here kuti munhu warohwa akabhinyiwa nebhinya, bhinya kana rapedza kumubhinya roti, "Iwe chindibhadhara nokuti ini ndakubhinya"? Ndinoda kubvunza mibvunzo yakawanda chose nhasi. Zvine njere here kuti ini kana ndakurova, ndakurova nembama chose, ndakurova chose nechibhakera padumbu, ndikakuvhuna mbabvu, ndikakuuraya ziso, ndoti, "Ya, chindibhadhara simba rangu randashandisa kuti ndikurove"? Zvine njere here izvozvo kuti munhu kana waroya umwe, wapedza kumuroya, woti, "Ya, chindibhadhara mushonga wangu wandakuroya nawo"? Zvine njere here kuti iwe wodhiraivha mota yako, ini ndiri sure kwako, wosvika wondibondera, neiwe wakabata foni yako, unotaura pafoni, kunodii kudii, ndikufamba nemota yangu, iwe wotevera sure kwangu, wosvika nemota, kana wapedza kundirova woti, "Iwe, ya, chibhadhara mota yangu yandakubondera nayo"? Zvakakosha izvi nokuti Zvinoda kuti kana tichitaura zviya tisawanza mashoko, titange tahwisisa kuti chatinotaura nacho chii, chatinopopotedzana nacho chii, tigozohwisisa kana totaura nyaya yacho tiitaure zvakanakanaka iri mukati megwara. Zvinoita here kuti kana munhu wavuya kuzogara paimba pangu, tisvikewo tisvikewo maponga pano, tisvikewo, ha, svikai svikai svikai, hapana chakaita henyu. Vanosvika paya, ha, zuva ranga ravira, zuva ranga ravira, ee, ravira ravira. Zvino kwamunofamba uko, ha, masango matema, masango matema. Chitsvakaiwo pamungambovatavo nhasi, muise shafu, mugone kuti hudyu dzimborova vhu, munhu wotsivamawo zvakanaka-naka parundanyara gwake, munhu wozororawo, wombovatavo, wotasamuka. Nxa indoda isithe yafika emzini wakho icela indawo yokulala ngoba nanku ilanga seliyashona. Eh nxa esevuke ekuseni athi hayi cha, eh bengimvakashele nje, angisahambi mina, sengiyohlala la. Oh, okay. Siyohlala ke lapha. Hawu, nami njengomuntu ke onenhliziyo enhle ngikubhekile nami ngibona ukuthi hayi, iyahlupheka, isihambi sethu siyahlupheka. Ntahlala ke nawe lapho, sengiyakugawulela ke insimunyana, sengiyakunikeza nami indawonyana ukuthi hawu, sesingahlalisana ke nawe, usuyahlala usuyahlala usuyahlala. Hawu, ngesikhathi singenani ke nawe usuyabiza iy'thekeli zakho, usuyabiza iy'vakashi zakho. Cha, iguma lami lonke seligcwele ke nxane, seligcwele lapha. Usuyabuya ke uthi hawu cha phela, suka la, indawo leyo nikezwe nesincane, sengicela kungena endlini yakho. Hawu, kanjani futhi? Usuyangihlukumeza ke, uyangena endlini yami, usuyahlalisana nami ke, ubiza enye iy'vakashi, ubiza enye iy'vakashi. Awu cha, umnikazi wendawo ugcina yena esehlele etoilet, ugcina yena esehlele etoilet, sokufike iy'vakashi ney'vakashi phezu kwey'vakashi. Ngempela ngenye imini usuyahlala nami, hayi, ngicela ke usuke lapha endlini yakho, chibuda muno mumba mako nokuti ndakuvhakashira, ndini ndavhakasha ka, iwe chibva muno mumba mako, chinda unogara pashi. Ah, ndichiti ndichakadero, ha, matanda namapfumo nepfuti, chibva pano paimba pako. Munhu wodzingwa mumba make muya, usvika wogara padurunhu rako kuna madota wakagadzira, wakagadzira, ndi wakagara izvo izvo. Mwana une vana vake, vana vake vozova kuti ai, kumusha kwaita nhamo, vunganza zvavanovunganza, vunganza svimbo dzavo, vuya vorova munhu uya, vorova munhu uya, vomubvisa paimba payo, kati bva pano, imba ino imba yababa vedu, imba yasekuru vedu ino, hazvigoni kuti ungatora purazi rasekuru vedu. Hondo pasi, kurovana vanhu, zvibhakera zvibhakera. Zvikauya wanga uya wanga avhakashavo, uya wanga ashanyiravo, voona kuti ha, pano hapachagariki, wobuda, usvika sheri kuruvazhe, durunhu rokupota, ya, ndakagara pano makore 3. Ndonga wakavhakasha here? E, ndakasvika pano ini manga musina ng'ombe, ndini ndakatenga ng'ombe, ndini ndakagoborapo, ndini ndakarima, ndini ndakapenda imba, ndini ndakadai, ndini ndakadai. Mashoko pano kuinda uko kunotsvaka vanhu kumaraini uko, kuBritain, kuFrance, kuAmerica, vuya mundibetserewo pano kupopotera murume ari kundodzinga paimba paaigara. Ah, ko ndakudzinga here? Handi wakasvika pano uchiti unovhakasha? Zvino kana wavhakasha, ruvhakasho gwako gwazoshanduka rini bukava vugaro hwako? Wakasvika pano uchiti unokumbira pokugara, ndikakupavo pokugara. Zvino makore awanga wagara kuti ya, ndakagara pano makore 3, ndakagara pano makore ane 100, saka ini ndinofanira kubhadharwa, ndinofanira kubhadharwa kuti ndandakagara mumba mako. Ini ndinofanira kubhadharwa nekuti iyo iwe wabondera mota yangu. Ini ndinofanira kubhadharwa nokuti ini ndindakubhinya, saka kana ndapedza kukubhinya unofanira kundibhadhara mari yekuti ndakubhinya. Ini ndakaba mota yako, ndapedza kuiba mota iyoyo ndikaisa mamag wheels, ndikaisa maleather seats, ndikaisa malight enyasi, madown lights nechii, ndikaisa chiredhiyo changu, saka ndakubva pano iko zvino. Hazvigoni kuti ndikakupa mota yako, mota yako, mota yako chitora, asi ini ndoda kuti ndibhadhare mavhiri andakaisa, ndoda kuti ndibhadhare kushandisa kwandakaita mota yako, ndoda kuti ndibhadhare malight andakaisa pamota yako, ugondibhadhara redhiyo yandakaisa pamota yako. Handina kukumbira kuti uise maredhiyo, handina kukumbira kuti uise malight pamota yangu, iwe ndiwo wakaba mota yangu. Ndobhadhara sei ini munhu unenge aba mota yangu? Ndinobhadhara sei munhu wandibondera sure, akabata foni dzake, akaita zvisina maturo, akandibondera? Ndomubhadhara sei? Munhu apedza kubhinya mwana wangu, apedza kubhinya umuntu eqeda ukudlwengula umntanami. Umuntu onjalo ngimkhokhela kanjani? Munhu waba ng'ombe dzangu 10 years achishandisa ng'ombe dzangu kurima, wodzoka pa ya chindibhadharai nokuti ndaidzibayisa majekiseni, ndini ndaiendesa kudhibha, ndine vakomana vaishanda kuti ng'ombe dzangu ng'ombe idzodzo dzichengeteke dzidye kwa vanhu ivavo vakashanda for 10 years. Saka mari yose yandakavabhadhara ndoda kuti iwe undibhadhare nekuti vaindichengetera, vaichengeta ng'ombe dzako. Ndedzako here ng'ombe dzako dzaunoda kuti dziba? Ndeyako here? Ndeyako here imba yacho yaunoda kuti ibhadharwe? Handi wakasvika pano iwe uchiti uri kuvhakasha? Wakasvika pano uri muenzi. Tisvikewo, tisvikewo pamaponga, ndikakupa uri pokuvata. Nhasi dzokodzoko, ah, iya ika ndindi ndaigara pano apa, ndakazorima ka, ndikabvisa chitsiga apo, ndikabvisa vukwa ika, ndikazovaka chitumba changu apa. Saka kana ndakubva pano, ndoda mari yechitumba, ndoda mari yekubvisa zvitsiga, ndoda mari yekusakura, ndoda mari yekuti ndakava ndaivata paimba pako. Ha, upenyu kana hwakadero hwakanaka. Kana waenda kuhotera, chiinda kana musi waunenge wavata, warya, waguta, wapedza, woudza vanhu vapahotera kuti, "A ah, ini ndandakavata pahotera penyu, chindibhadharai kuti ndavuya kuzovata muhotera yenyu." Zvine njere izvozvo, zvine njere izvo, zvinganzi injere izvozvo. Iwe wotosimuka kutotsiva madumbu kuti, "Ah, sorry, sorry baba, ndima ndibondera nokumusana, ndinokurombo nokuti mota yangu yanga iri mberi kwenyu, mazondibondera, ndowana wakabata mota yangu. Ah, sorry, sorry baba, ndimaba mota yangu, ndinovurombo kuti maba mota yangu. Zvino manga magadzira zvakadini pamota yangu? Ah, ndavona maisa zvimavhiri zvima 16 inch, imari zvakaita mari iyi. Ah, ndinoona maisa zviredhiyo, chakaita mari ichi redhiyo iyi. Ah, namalight chose. Ah, makaichengeta zvakanaka mota yangu. Ah, zvokwadi here, yanga ine svina musi wamaiba, yanga ine svina, makatondigonera mukaba mota yangu. Munoda mari yokuti muchidzosa mota yangu kwandiri." Ah, izvozvo hazvina, hazvina njere, hazvina njere, dzinenge dzataira njere ukaona wasvika pachinhanho ichocho. Ah, bva kuda ndo chikristu, mundiregererawo kungowawata nokutaura zvisina maturo. Kuda ndo chikristu, ingxenye yinkolo yakhona eyenza ukuthi umuntu uma eseqeda ukuntshontsha imoto yakho, wafaka amasondo, walungisa lokhu, usuyafika umuntu ubhaqa, uyambhaqa umuntu uphethe into yakho ayintshontshile, nawe usuyaxolisa ke, "Ah, ngilusizi kakhulu, ngilusizi kakhulu mdawini, sengicela ukuba ngikubhadale, ngikukhokhele imoto yami obuyintshontshile ke. Ah, ngiyabona ukuthi ufake lokhu nalokhu nalokhu nalokhu." Ah, zvidero ka, hazvidero. Uri mukati mokuti kufunga iwe munhu uya wakuvhakachira, wotodana vamwe vanhu kuti dzinenge dzataridziwa dzichibva kuzhe, ya mubhadhare, mubhadhare, mubhadhare. Mozvibvunza kuti munhu uyu unoti ndimubhadhare ndikwaye here mumusoro make? Ava vanoti munhu uyu abhadharwe vanotaura zvokwadiwo here ivavo vanhu ivavo? Tikaenda kudzimba dzavo tikandovhakasha, ndo mabatiro avanotiitavo here kumisha yavo? Movona kuti kana tasvika ipapo, muchaona kuti mifananidzo yandakupai yekubhinyiwa kwavana, kubiwa kwemota, kubiwa kwemombe, kubiwa kwomusha, nokuti munhu unenge avhakasha ozviita iye muzvinachiro, oshungurudza vagari vopo, oshungurudza vabvandiripo, ari iye wakuda kuzviita makonya pamagwezvo. Ndochikaranga kakwai, chimwango choumwe hachina ndima, chimwango choumwe hachina ndima, zvichireva kuti ukandibira badza rangu, kana kuti ukatora badza rangu, kana kuti ukaboreka, ukakumbira, ukakwereta badza rangu, musi wandinenge ndorida badza iroro handikuvudzi ika kuzotora badza rangu. Handikupi timetable kuti ndichauya mangwana kuzotora badza rangu. Ndinongoti musi wandinenge ndorida badza rangu, ndongosumuka gwendo gwembwa, ndongosumuka chivhurumumukuchira ipapo, "Gogogoi, gogogoi, vasadomba pano, ndavuya kuzotora badza." Hauzi, "Ah, zvino badza iroro ka, aa, nhasi hamungatorika." Nokuti ndandichimbofunga kuti ndichazoenda kugombo ndigombonochera, ndandichida kumboenda kugadheni ndigondochera. Aazve mwene webadza kana auya kuzotora badza rake, hari harisumigwi badza rakweretwa. Badza rokukwereta harina shumo, harikumbigwi, rinouya kuzotogwa. Ee, ngatichimbodzirai nyasi minda yedu yeZimbabwe, misha yedu yeZimbabwe, vugare hwedu hweZimbabwe. Tisu vene vomusha. Varungu vakavuya savayenzi, vakauya vachizovhakasha pano panyika yedu, paMasvingo, pavushe, pamadzinza edu eDzimbahwe. Ee, nyange pavaiti kwaisi hatinoda kutenga nyika, musatuka vana Lobengura, musatuka vana Chaminuka nana Nehanda nana Svosve namadzishe, nokuti tanga tichibva kunyika, tichibva sure uko kwatatisingahwisisi kuti zvinofamba sei. Patakanzi munhu ndikati ndinoda kutenga nyika, ndoda kutenga nyika, ndikati ah, ungaitenga kai, ndoidavo kanyika ikati ah, tora kaika unoidi, tichiziva kuti nyange munhu akati unotora nyika haisiki muplastic, haisiki mubhegi, nyika haisiki mubhegi, wobuda nayo, wobuda napamukova, wotiza nayo wakasenga nyika mubhegi kuti ndeyangu. Asi chatasingazivi ndechekuti tichivapa nyika kudero uku vaitogadzira nyaya yemitemo yatinoti magovernance, constitutional issues and jurisdiction issues. Tichipedza kuvapa nyika uku, vachipedza kutidzidzisa uku, vachivhura mamagistrate uku, vachivhura mapurisa uku, vachivhura majere uku, vachinopa, vachinyora mapepa, vakauya vakati handi wakati wakandipa iyi, ndakakupa kai, kana wakandipa kasaka pava pangu ka, uya usaina, uya usaina, ei wandipa nyika, wakandipa nyika, saina apa, saina apa. No, kushanda nomunhu unenge ari seri asingahwisisi zvinoitika, ndo inonzi manipulation iye nechirungu, ndo kunonzi kureva nhema, ndo kunonzi uroyi uhoho hwokuti unoviga svimbo mukati mesaga, usvikorova munhu, munhu wotobuda ropa kwa unga angobata saga, wandirova nesaga, wange ropa, munhu kuvhinza ropa kumeso kwose, munhu wakuvara. Chii chaitika izvo? Aa, munhu uyu idzenga, wanga akaviga svimbo yesimbi, svimbo yendarira mukati mesaga. Iwe unofunga kuti unorohwa nesaga, izvo munhu wakaviga svimbo yesimbi mukati. Ndokuvara kwatakaita ukoko, nekuti vachiti vanoda nyika, hatina kufunga kuti munhu ungatora nyika akatiza nayo. Izvo varonga kugadzira mapepa, varonga kugadzira macontract, varonga kugadzira makoti namapurisa namasoja. Pataka paya patatatenderana ndakati ee makatendera, ee takatenda. Nhasi ndozvino tagara mundima mudhishi iyi makazara mitemo. Kuti tichitora nyika yacho iyo zvakuda mitemo, zvakuda maloya, zvakuda maconstitution, zvakuda zvinhu zvakawanda. Ini musoro wangu wakarongeka zvakanaka, handina chinoshupa. Kana nyika yakabiwa pasina constitution, nyika inofanira kutogwa. Musashandisa constitution kutora zvinhu zvakatogwa zvisina constitution. Musashandisa mutemo kutora zvinhu zvakatogwa kunze kwomutemo. Musashandisa mapepa kutora zvinhu zvakatogwa pasina mapepa. Musabhadhara mari munhu usina kubhadhara mari eka, nekuti varungu vachiuya paya, maBSASAP, mabhurakwacha, masoja eBritain, chirova vanhu vachivadzinga mumisha, chirova vanhu vachitora imiwe ndokutorerwa nyika yose kubva Bhuruwayo, pamusoro peBhuruwayo paya, Gweru, Kwekwe, bit of Harare, chinakwana naMutare yatinoti vakaenda kugeography joko refu. Mbuya wangu wamahafu kaya, unodzidza chiko muzukuru? Kuti mandoita geography kaya, muzukuru wangu wadzidza, wadzidza joko refu. Kana mukadzidza joko refu muchaudza kuti kune region 1, region 2, region 3, region 4, zvichidzira nyasi. Maregion awa kumusoro, maregion 1 ndo anoremika zvakanaka, ndo anosakurika zvakanaka, ndo kunobva chikafu nesadza reZimbabwe. Vanhu ndokudzingwa panzvimbo yanga ine chikafu chakawanda. Abantu baxoshwa endaweni yayivundile umhlaba, ukwazi ukutshala imbewu, abantu bavune, baphilisane kahle. Abantu bahanjiswa emazweni aligwadula, akukhuli nalutho ke lapho, inkomo azidli utshani, abukhuli, imbewu yayikhuliswa kanjalo. Sebeyiphucile-ke yonke le, abasebenzisanga imithetho, into yokuqala. Into yesibili, Ababhadhalanga, havana kubhadhara musi wavadzinga mwana weZimbabwe panyika yake. Mombe dzedu vakatora, havana kubhadhara. Misha vakaputsa, havana kubhadhara. Ushe hwedu vakaputsa, havana kubhadhara. Chivanhu chedu vakauraya, havana kubhadhara. Zvose izvozvo hazvina kubhadharwa navarungu vakauya panyika. Vapedza kudero ndokuita zvavaita. 2020, 150 years later, varungu vaya vava kuuya nhasi. Nhasi toda kubhadharwa, nhasi tinoda kubhadharwa nekuti tatagara paimba penyu. Hai, havazi vanhu ava, idzi imbwa idzi. Havazi vanhu ava, mabhinya ava. Havazi vanhu ava, havana tsika, havana vunhu. Ee, havagoni kutenda takavachengetawo zvakanaka. Havana nduramo nougaro hutsvene. Kuitira vanhu zvakadero, kuuraya vanhu nokutuka vanhu nokuvatorera zvinhu zvavo, hazvina kunaka. Naizvozvo nyaya yakaitwa nehurumende yedu yokubhadhara, yokutenderana kubhadhara varungu nezvavakaita, hazvina kururama. Vokumusoro kuBurundi uko vakatokumbira mari inogona kuita 36 billion kubva kune dzimwe nyika dzanga dzakavatapavo kuti vabhadhare makore avakavaita colonize. VokuAmerica, vakomana vedu vakaendeswa koko dziri nhapwa, vari kutogadzira nyaya dzekuti maAmericans namaBritish vabhadhare kutora kwavakaita vana muZimbabwe vachindovashandisa senhapwa. Ini handichahwisisi kuti Zimbabwe imi munobhadhara sei mabhinya, munobhadhara sei mbavha, munobhadhara sei vanhu vanokutorerai zvinhu zvenyu. Mubvunzo wandinoda kubvunza uyu, nyange vakuru venyika muvavudzewo kuti maponga wapopotavo chose shuwa. Hatifari nezvavaita, hatifari namabatiro avaita, kutora mari, kutora upfumi hwedu hweZimbabwe muchibhadhara mbavha, muchibhadhara makororo, muchibhadhara abadlwenguli, mukhokhela abantu abangenambeko, abantu abangenasimilo, musebenzise imali yabantwana basekhaya. Ungatora mukaka maurakura, tora mukaka noruomba uchipa mbwa, vana vachimwa mutuvi. Zvokwadi izvozvo. Mungatanga kubhadhara 3.5 billion kubhadhara varungu, Gukurahundi hamusati magadzira, migwagwa yeBhuruwayo hamusati magadzira, mahospital haana mishonga, nyika yenyu iri kuwa kudyiwa nembwa, imi moti hatitsvaka mari yekubhadhara yekubhadhara mbavha. Ungatanga kupa mbwa sei ruvomba? Unganikeza kanjani abantwana ubisi oluhle, ushiye ingane zako zasekhaya zidla isitshwala nomhluzi, umhluzi nomthuvi, unonzi muthuvi nechikaranga, wopa mbwa mahurakura, wopa mbwa ruomba, vana vako vachidya sadza nomutuvi. Unoona kuti pano pano pakaresveka ipapo. Ndoda kutaura namasoko mashoko akasimba chose. Shuwa pakaresveka ipapo. Hatingahwisise hedu kuti vakazviita vachisundiwa nomweya worudzii, asi tinoziva kuti vanhu vaishanda nyaya iyi havazi vanhu vedu, havazi vanhu vedu, havazi vanhu vechikaranga, havazi vanhu vane nhoroondo yakanaka nokwatinobva. Ipapo ndatsika pasi, ndaramba, ndaramba kuti varungu vabhadharwe, ndaramba kuti vakatoregwa mapurazi vadzosegwe, ndaramba kuti mbavha ibhadhagwe yaba mota, ndaramba kuti bhinya ribhadhagwe kubhinya mwana wangu, ndaramba, ndaramba, ndaramba kuti washanyira agobhadhagwa kuti washanya. Azvishandisa izvozvo. Iwe ndiwo unobhadhara, iwe ndiwo aba, iwe ndiwo abhinya, iwe ndiwo atora. Panhasi tombomira ipapo. Chimwango choumwe hachina ndima. Musi wandinozochitora, ndinozochitora nokuti ndaakuda chimwango changu, ndaakuda badza rangu. Badza rangu harina mushumo, harivikiwi. Musi wandinoritora, ndinongouya ndotora, ndohwirira pangu, ndombondoshandawo ndima yangu. Panhasi tombomira ipapo. Ndofunga musi watichasangana vhiki inouya tombotaudzana. Ndisingazivi kuti tombotaudza, ngatimborovai dzose tipedze, kana pano kurivhaiza tozodzoka zvakare vhiki inouya. Ndofunga totaura nyaya yemishonga. eh, kurapa indigenous medicines, kurapa nemishonga yechikaranga, eh, pharmaceutical companies, and how are Africans supposed to be responding to their health issues using indigenous medicines. Nemashoko iwawo ndinokutendai, ivai nezuva rakanaka, tozoonana zvekare. Ndini Maponga Jeshu, eh, mwana waRazaro, mwana waMarara, mwana waMuchena, mwana waMunyuki, mwana waNhokwara, mwana waNduma, mwana waBiriri. Ndini mwana waZibou, tisu vana Torera, vana vaMurenga. Ndini shoko fudzije svosve hiramiti chiwere rema ngokuba vanemazha kumagaro chirera navana vevanji vovho. Tisu vana chigara mahwe matanda anovora, tisu vana chiramba kusesera mupona ngokuba vanemazha kumagaro. Zvibwe zvitedza, zvibwe zvitadza zvinotedzera vari kure, vari pedo vanotamba nazvo. Tisu vacheve mhangura navapfuri vayo. Hwira miti yasvosve pavari rinongova jemedzanwa. Ivai nezuva rakanaka, tozoonana zvekare vhiki inotevera.